Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita. Team yangu ndeipi mukuita sei? Eh, katadzoka zvakare zviri kupisa naSkimbo. Aiwa zviri kupisa akatope team yangu. Pasachapinda mba zviri kupisa zvakanasika. Mongobaya button subscribe so that musare pane zvese zviri zvichiitika zviri kupisa pasare kuno TV handiti. Toimba panhamo kana panhamo changu pangu chaipo mukatondisheedza futi ndogona kuti uyazoimba. Waona toimba mumanhamo maweddings mumachii and I don't think kuti ndikasheedzwa kana kunzi uya uimbe kurally MDC ndoramba kunoimba. Ibasa rangu. Ukaona ndasvika palevel yekuti ndakutya kunoimba because eh, nhinga achataura zvakati ka haa handichaziseka lazoona. So inchi anongokumbira nje kuti mamwe maartist anokwata ona. Iwewe kana uchida freedom iwo are you ready kupa munhu ari panext freedom? Because iwe ukada unichikidzira kuti iwe hautotauri. Ona hautotauri kana chii hautotauri zvauno hausapoti pati yaunoda. Ah mdara. Watoshata ona watoshata watoshata. Saka iwe kana uchida freedom kuti vamwe vaite freedom ka iwe wotanga wambondiitisawo freedom. Aaron haa wangu ka iwe unogona kusiya live ino yorwa pasi ona. Ona kuimba ibasa. Ona artist munhuwo artist akada party yaada. Eh. ZANU PF ikafunga kuti isusu tikuda kucampaigna through kuti toda kuti vapfana vaimbe maridhimu vachitibhiga vobuditsa mari vakanopa Chillspot vonopa Sunshine vonopa Cashlibs mari ndo strategy yavo rasta. Ona ndo strategy yavo. Ona and artist usa blame artist ka because iwo hapana jero wakamboti artist mucovid pane jero wakamboti artist o mari yechingwe ibasa rake omwana. Ona so inongobhilivha kuti haa ipai vanhu freedom wana ipai vanhu freedom musakwatise vanhu musakwatise vanhu hapana mwari patiri apa. Ona hapana mwari patiri eh, hapana mwari patiri. Hanzi nadzo bloods wabuditsa shuwa kuti uri weMDC wati wati. Mdara ini handisi weMDC handisi weZANU PF. Ndiri mubhanditi mdara. Uone. Nini ndiri artist mdara. Handitore side. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita.